All right. Toda kutenda ndine nawe yandoda kuti Mwari vatibatsire yandoda kudzidzisa. Nguva dzose Mwari ukatiunganidza sokureva kwaita hama yanyengetera kuti Mwari haunganidzi vanhu pasina nditi. Toda kudzidza shoko. Vangana vanoda kudzidza shoko. Right. Ipapo ndo pamuchandiregererawo. Ini ndine nawe yandoti kana ndakuparidza ndikaona kuti haina kubatwa mushe. Ndinoirova kusvika wasvotwa. Ndoda kuti nyaya kana yatsanangurwa ngaichiva nechokuita nditika ngaibatike ngaipinde muropa kusvika wakuirota wakuifema wakuitaura wakuidya wakuifuga wakuifamba handitika kusvika iwewe neshoko machinhu chimwe chete. Saka nhau yandichadzidzisa panapa inhau yandadzidzisa kwevamwe kwandatenderera kwese vafamba neni vachindiperekedza vanoiziva nhau iyi, but panapa handirangarire ndichinyatsoidhiga. Saka handizodi kuti kwevamwe ndo vanozosangana nemi vokudzidzisai izvo zvichibva pano. Handiti ndoda kukupresenta kwamuri yandinoti yo total package yesalvation, complete package, total salvation, total package yesalvation. Salvation ruponeso rwuri mukufunga kwaMwari. Ndine zvinhu zvizhinji zvandiri kudzidzisa Mwari achitiropafadza. Ndine kuno kwandiri kuenda mazuvano kwatiri kuparidza ndofunga 3 hours every day masikati kwatakakumbirwa kuti ndidzidzise. Ndinofara nekuti handisi kuparidza kuvanhu, ndenchirova vhangeri ndiri ndega ndiri mumba mustudio. Saka vanenge kune mazikamera mamwe anenge kuZBC ayai vakavheneka makagadzirwa makadii. Saka vhangeri dzese ndiri kuticha ndakanyatsogara pacheya ndichitsanangura bhaibheri. Saka maDVDs iwayo pamusangano iwoyoyo anenge atopo. Saka ndoda kuti kana angobuda bedzi ndoda kuti ungotenga 1 bedzi uone zviripo, ende zvinokubatsira kuti paucha replaya unogona kurisa mumba mako wogara pauvhura bhaibheri rako. Ipapo panenge pasina speed, tenge tichikuvhurisa bhaibheri tichikutsanangurira zvazvinoreva. Painopera each DVD rine 1 hour 30 minutes each DVD. Saka ndoda kuti Mwari vakubatsire kuti ugowana mukana wokuteerera pamaDVDs iwayo uchibatsirwa. Ndoda kuti tiende kubhuku. Ndiri kuona adzimai angu akavhura raShona. Handisi kuda raShona. 3 John, bhuku yaJohn wechitatu vhesi ya2. Bhuku yaJohn wechitatu vhesi. Tangira kuna zvakazarurwa uchidzoka ndokudhuze. 3 John kwete Johani wamunoziva. 3 John zvakazarurwa Jude John tichidzoka. Tangira kwarinoperera uko. Batanga wameka sure kuti unaopidigura bhaibheri racho. Tangira kuna zvakazarurwa uchidzoka. 3 John verse 2. Ndokumbira vanere chirungu anokwanisa kundiverengerawo. Kuverengerawo kwakanaka unochifanira kuzorora. Zorora munhu achiverenga. 3 John verse 2. Verse 2 bedzi musaverenge kumwe kwesoko. Hakuna nere chirungu ka? Okay. John 2, verse 2, I mean to say, behold, beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thou soul prospereth. Right. Totenda. Pane mwana imwe vision isingataure izvozvo. Vanonetsa kuti munhu hambo kashoma munhu kuti magirazi oshaya bhaibheri rechirungu. Magirazi bhaibheri rechirungu nemara zvinyanya wazvanzosiyana.
Third John. Uh-huh. Dear friend, I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you, even as your soul is getting along well. Right? Panane rimwe risingataure. Risingataure izvozvo. Avo. Dedzeresa tinzwe. In 3 John verse 2. 3 John verse 2. Ndoda kurinzwa still iroro verenga endai pana 3 John here verse 2. Uh-huh. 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 All right. Mazvita. Uh-huh. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospers. All right. I pray that you may prosper in all things. That's my ngwani shungu. Ndiana ritori rwerori ndirani. All right, verenga itinzo. Ndiramfundisi Zulu. Mundisi Zulu wakukavhira chirungu naadzimai vangu. Verse 2. Beloved, I pray that you may prosper in every way, and that your body may keep well, even as I know your soul keeps well and prospers. Yari ndira vakuru. Anditi? Warinzwa iro? Right. Ndine zvinhu zvandada kuti nditsanangure. Ndakungonamata bedzi kuti dai Mwari achikubatsira kuzvinzwa. Chimwe chokwadi chinozowanda zvokuzobva pano usisina futi kana 1. Ndakungonamata kuti dai Mwari achikubatsira kuti equation yacho iregedze kurebesa. Right. Ini somushumiri akatanga ave muKristu, akatanga ambove muhedheni, ndinofungawo pakuverenga Bhaibheri nezvimwe zvinhu zvaunomboti but apa paida kunzi kudii, zvomba zvakuvhiringidza kusvikira Mwari wakutsanangurira kuti zvinorevei. Now, ewo mubvunzo wandingada kutanga nawo, imi vatendi vari panhapa imimi, kana rwendo rwaJesu rwaakaita rwokuuya panyika nokuzofa kuti iwewe uregererwe, kana pfungwa yavo yanga iri pakuti kana waregererwa uende kudenga, kana pfungwa yavo yavakagarira pasi iri yekuti kana angoregererwa ngaapinde denga, mubvunzo wavo wekuti saka muchiri kuitei pano? Pfungwa yaMwari kana yanga iri yekuti regererwa wobva wapinda denga, mubvunzo ndewekuti pachiri kuitweko pano chinguri makaregererwa, zvamakatenda kuti Jesu akafa ndokumugamuchira ndokubva machiva zvisikwa zvitsva, pano pachiri pei napo? Zvobva zvati introducer kune dzimwe pfungwa dzaMwari dzisina akaparidza kana kudzidzisa vanhu. Nekuti muKristu anofanira kudzidza kurarama chiKristu, asi asati ava muKristu anombove munhuwo anofanira kudzidziswa kurarama hunhu. Iwo hunhu ukashaya anodzidzisa chiKristu chiripo, unonakira denga bedzi panapa uchibohwa. Ndiri kunzwika? Hunhu chiKristu, hunhu chiKristu. Right. Pano pane nhau iripo, sekutaura kwandakaita imwe nguva kuti nhau yoruponeso salvation
yakaita samagetsi anodhonzwa oiswa pamba pako. Vomutsa mota yavo vezesa vodini TV neredio sara uchitenga wega. Chavo vanokuisira magetsi. Zvinozoda magetsi sarai muchitsvaga mega. Neruponeso nyamba takabata kakona kamwe chete. Oka 2 plate stove kedu ndoka takafunga kuti kariba yese inoperera pa 2 plate stove baba. Nyamba magetsi apinda mumba mako aya anogona kukusumudzira mwe midziyo yausina kubvira wakafunga kuti inosumudzwa. Kusvika wanayo ndoba uchaziva. Saka nauye ruponeso ndoda kutanga nekubata mazwa ari pano. Ndine urombo kuti ndichasumudzawo vamwe vanga vachifarira cheya dzavo. Ndoda kuti ndive nezvandingashandise zvinhu zvitatu panapa. Ndagona kuwana macheya matatu evanodavo kungondipawo macheya ndise macheya matatu panapa. Mazvita hiyo. Zvifanotora idzimwe dzisina akagara idzi. Right. Okay. Ndoda kuti nditsanangure panapa. Ise apa iwe apa. Jesu mwengu aitaura nemaparables handiti? Aitaura zvepano panyika. Tsanangura zvokudenga uko. Right. Handiti munhu wese arikungona macheya handiti? Right. Vhesi yaverengwa iri kuna 3 John verse 2. Kuri kunzi, beloved, I wish above all things that you may prosper in everything and be in good health, even as your soul prospers. Right. Apatsanure mazwi iwayo. Vadikani ndinoshuwa pamusoro pezvinhu zvose. Ndosaka ndarambidza kuverenga reShona. Wozonoverenga wako umba kugonzwa ronotaurawo zvarozve zvaringe chitaurawo ipapa. Right. Shona ngadai yakati vadikanwi ndinoshuwa pamusoro pezvinhu zvose. Imba waziya kuti pazvinhu zvose zvinoshuwa naJohn ichi ndochiri pamusoro ichi. Number 1. Kuti mubudirire pazvinhu zvose. Ngatibate zvinhu zvose. Handiti? Right. Omva ati nepautano. Ngatibate utano. Sezvo mweya yenyu ichibudirira. Tabata mweya. Now, chiregedza kukanganwa order yedu. Mweya, utano, zvinhu zvose. Right. John chishuwo chake manje munamato wake haasi kunamatira kunoku. Akamira pakati pecheya mbiri idzi kuti vadikanwi ndiri kushuwa kuti zvamuri kumweya uku dai zvachivawo izvozvo pautano nepazvinhu zvose. Right. Kuno kumweya, rega nditange kuno kumweya. Kuno kumweya ndoda kuti unzwisise chimwe chinhu. Kuno kumweya uku ndokuna anonzi muKristu. Anogamuchira Jesu. Anonzi zvino kana munhu wava muna Kristu wava chisikwa chitsva. Zvekare zvapfuura, tarira zvose zvava zvitsva. Kwaane zvekare zvapfuura ndekuno. Kuno uku kunoramba kuine chikwereti chekwa Edgars. Iye munhu agamuchira Jesu ane zvapfuura. Vhesi yega kuudza kuti zvese zvapfuura, regedza kumva wafunga nezvese zvekuno. Ziya kwazvapera, kwazvapfuura ndekuno uku. Saka paunogamuchira Jesu ndoda kuti umbva waziva kuti wapinda mune imwe nyika, kingdom ine chipiriso chikuru chiri kubhuku yaHebrews chapter 10 verse 18.
kuti iyeye Kristuyu ndiye wakagumisa chipiriso chezvivi. Kana ukaita chivi chaungaite chiregedza kuuya nemari kuti ndakupa offering yangu yekuti ndiregererwe chivi. Hakuna imwe offering ichapfuura yakaitwa kuno. Jesu achifa waidzikinura soul, nekuti kusoul kunoku ndo kunotendeukwa. Zvino paunogamuchira Jesu, wana chapter 1 yava Efeso verse 3 inoti takaropafadzwa nokuropafadzwa kwose but kwomweya. We were blessed with all spiritual blessings in the heavenlies. Venyu yacho ndo yabva yabohwa manje. Kuropafadzwa wakaropafadzwa nezvese but ndokubva zvanoiswa denga. Right. Saka mukristu anonzi mukristu ndiye unoyu. Saka hakuna mukristu anonzi mukristu murombo. Hakuna. Wese mukristu akaropafadzwa. Saka uyu ndiye anoudzwa naJesu kuti ndakuenda kunokugadzirirai pekugara, ndigodzoka ndokutora. Zvoreva kuti uyu paanokugamuchira Jesu stendi yake inobva yabuda, but yabudira kudenga. Kobva kwanzi kwakutonovakwa. Saka wese uyu ari pano ngaazive kuti chero ukaishaya pano, but kudenga une stendi yakatovakwa. Number 1 uyu ane imba. Number 2, bhuku yazvakazarurwa inoti uyu achatsunga kusvika pakuguma ndichamupa kuti adye zvemana yakavanzika uye nemuti weupenyu. Saka number 2 uyu anemba ende mumba make maane table, maane zvekudya. Saka tinenge tichidya ndomapisarema 78 inoti vaIsraeri pavaidya mana vanonzi vakadya chingwa chengirozi. Mitumbi yemweya iri kudenga uko inodya but aidyire nzara. Imwe subject iri yega yoyo. Right. Saka 1 waane denga. Number 2 rine tafura. Number 3 John anoti ndianani kwa vakapfeka nguo chena, waane wardrobe. Right. Right. Saka izvozvi so ndakatarisa anonzi mukristu hakuna asina imba. Saka taita mukristu anemba, ane zvekudya, ane zvekupfeka, but zvaiswa kudenga. Saka yashoroma but yauya kuzogara mumudziyo mutsaru. Kuna kumweya uku ugere tatata. Ndokuya kwatinotaura kuti mota yacho wakuidhiraivha but uchidini uchirota. Wogara imba inotyisa but kupi uku kuhope. Izvozvo zvekuhope manje ndo reflection inokuudza kuti une kumwe kwauri nani. Saka wakagara pa wane upenyu huviri hweusiku nehwemasikati. Enda uchiratidza kuti hwemasikati hunokubohwa kupfuura hweusiku, nekuti usiku ndokwa wakapfuma kumweya. Zvinombonetsa here kungokotsera 2 seconds watokubulawayo. Transport yacho haikunetse kana uri kuko. But kana kwakuzoti kwaedza arota ari mumba yake anopatikira mumba yekudini yokuroja. Right. Saka problem yedu manje aiziye kunoku, nekuti kunoku kwakapfumwa. Ndosaka chero nevanorwara, ukarwara nekusaona chako upofu. Munhu mumwe nemumwe asingaone but kana achirota anenge achiona. Hakuna zvinoshota kunoku, but akapatika anodzokera pakusadii, pakusaona. Right.
zvokonzera kuti John paakunamata haachanamatira mweya, ari kutarisa mweya, so achiona chechi ichivhakaira muzvinhu zvemweya kuti varume. But the problem ya John ndeyekuti right, kuchechi kwafamba, muprofita ananaira, but ngatichiende tonoona panovata muprofita. Ndo kwakonzera John kuti achichema kuti varume zvandinoona kuchechi nezvandiri kuona kudzimba dzavo zvakasiyana. Right, pane chapter iri muBhaibheri, Vakorinde vechipiri chapter 8 verse 9. Vakorinde vechipiri chapter 8 verse 9 inoti iye kunyange wanga ari mupfumi asi wakava murombo kuti isu tive vai vapfumi. Pabate ipapapo ukaona uri mukristu achine pfungwa dzokubatanidza chikristu nokushupika, uchine rwendo, manzwa, kana usingakwalify mota, usingakwalify imba yako, haukwalify nedenga. Nekuti rakanaka kupfuura zvese zvauri kudhauta izvi. Zviri kunzwika? Right. Saka achiva murombo, no wonder why Jesu paakauya panyika haana kuya one day, akauya makore mangani? 33. Kana angauya kuzofa indava kuzosvika 33, vane 15 havafe, vane 20 havafe. Hambuna ropa here mumunhu ane 20 ringashambe vanhu. 33 ndedzei? Chiterera, Jesu achiuya wakauya for 33 years, wakunopedza makore ake in one day. Ndo paakaenda pamuchinjikwa ndokubva ati zvapera, ropa rake richideuka, chivi chakabva chakundwa. Saka Jesu zvakamutorera one day kudhila nechivi, ndokubva zvamutorera 33 years kudhila nenhamo. Ndoda kuti unyasoona kuti nhamo ine simba rakawanda kupfuura simba riri muchivi. 33 years anga ari parwendo rwokungova murombo. For 33 achingova murombo, kubva pakuzvarwa kwake anozvarirwa mudanga, akutanga kudhila neaccommodation. Ruzona achisvika pamionde isina kubereka, achituka monde nenzara, iye ari Mwari, achingova murombo kuti iwe wechi mupfumi. Pamuchinjikwa vachibvisa mbatya dzake vachimusiya asina kusimira kuti iwe uchinjanise masutu, aingova murombo bedzi pesapa kuti iwe wechi uregedze kupamidza kuzofamba usina kusimira. 33 years ari kudhila nenhamo in one day, ndoba akadhila nechivi. Now chokwadi chiri pachena chekuti simba rakawanda riri munhamo kupfuura muchivi chiri pakuti izvozvo hapana chivi chambozokunetsa, makuwa makarega, kuba mukarega, kuroya mukadini mukarega, asi uchiri murombo. Dauti uone simba riri munhamo kupfuura simba riri muchivi. Right, ari kungove mupfumi murombo kuti tigare zvakanaka, zvinhu zvedu zvifambewo. But kunoku ndokwandiri kuona kwaita problem muchechi yedu. Vese vakaparidza vhangeri kubva chechi ichitanga nedzimwe dzakatangwa, kwakaparidzwa varume nhau yemunhu uyu namabhuku akanyorwa pamusoro pemunhu uyu. Chechi yedu ndoda yeAFM iyoyi. Ndaitsanangurira nezuro nchitaura naadzimai vangu ndikati AFM ine pamwe paichirida kufundiswa. Inenge mukomana anogona kupfimba, but kana azodiwa hagone kuroora. Tinogona kunyengetedza mutadzi kuti ibva kwaSatani.
zvese zvitaira zvese kusvika abvuma anoya muchechi, but akangoera abvuma Jesu hatisisina zvimwe zvokumuudza. Ndosaka vane mari vaiva kutiza voenda kune dzimwe. Angobvuma Jesu hatisisina nyaya naye, tongoimba akauya todini toenda. Kunoku varume uku mubvunzo wavo kuti kwavanhu zvavaregererwa, chamisa Jesu kutora vanhu chii? Nyamba pano pachine basa ronda kuti riitwe. Zviri kubatika wezvi? Zviri kubatika izvi? Alright. Zvino kuno kumweya uku kana munhu agamuchira Jesu, dauti ubate mystery iripo panhau yechinhu chinonzi ruponeso. Ndokumbira kuti muregedze kufamba famba. Rwati ubate chinhu ichi. Zvandikutsanangura izvi, uchanobatidza TV ukaneta, zvichida una mukana futi wekuzombonzwa izvozvo izvi. Ndoda kupindura mibvunzo yakawanda stereke iri mulife yako. Wateerera? Zvino paunotendeuka paipai kuti ndauda kugamuchira Jesu, unozvarwa patsva kunoku ndiko kune munhu mutsva anonzi be born again. Again ari kunoku. Uko wakazvarwa karoko. Zviri kubatika? Saka kuno ndiko kuna anonzi muKristu. Vese ava zviri pamunhu wani izvi. Nangoparadzanisa bedzi. Kunoku ndiko kuna anonzi muKristu. Chakazvarwa nomweya chinonzi mweya. Chazoya kuzogara mune chakazvarwa nomukadzi china mazuva mashoma azere nekutambudzika. China mazuva mashoma azere nekutambudzika hachizi muKristu. Chakazvarwa nomukadzi ndo china mashoma. muKristu haafe. Nekuti uyu kana agamuchira Jesu anonzi kuti aregedze kufa ave neupenyu husingaperi. Saka muKristu haafe. But chakagarwa nomuKristu chakaberekwa nemukadzi ndo china mashoma chinofa. Alright. Zvino kana wagamuchira Jesu, Jesu anobva apinda. Pavanoti Jesu pinda mandiri, anopinda uku. Right? Body yosara yakadaro. Vana kutokuudza nhasi. Uzive kuti hondo iripo pakati pemweya nenyama icharamba iripo kusvika uchipinda muguva, chero ukatsanya sei uchingobhureka bedzi yatanga futi. Ziva kuti pautu hwako anonzi muKristu ndiani, akazvarwa patsva ndeupi. Rega kufosa uyu. Haatogoni kuzviisawo pasi paMwari wacho iye yuyu. So zvekufunga marabhishi acharamba achifunga. But akuda kunge aine higher office inoti zvafungwa uko zvisati zvataurwa zvotanga zvapfuura nemuofisi iyi. But ucharamba uchifunga zvimwe zvisina basa ndosati haudi kuzvinzwa, but ndo zvauri. Tichine hondo nevanhu vakatendeuka vakaregererwa zvivi, achiri kufunga kuti nandifunga kuti ndakatendeuka nemhaka yezvimwe zvinhu zvaanombofunga. Nyamba problem ndeyekuti hausati waakuziva musiyano uripo pakati pe the mind of the spirit na the mind of the flesh. Zviri kubatika izvi? Right. Zvino uyu kana atendeuka uyu, dauti mubva maziya maKristu, nditarisei kunoku. Uno kana atendeuka uyu ndiye wemweya uyu. Handitika? Uri kumuona? Ndiye ndiri kumweya kunoku izvo kwandakagara kunoku. Ndikagamuchira Jesu ndazvarwa, pane chemweya chazvarwa nomweya chaberekerwa mubhodhi iyo. Saka bhodhi ndio yaita sanyamukuta agamuchira chomweya, ndobva chazvarirwa mandiri. Saka mandiri mane mumwe munhu anzi ane birthday rakasiyana neremunhu ari kunze. Ari mukati azvarwa patsva achizvarirwa muchinhu chakazvarwa kare. Why? Nekuti ukaverenga book Exodus chapter 12 panonzi nhasi pamuchabuda
zuva ranhasi, mwedzi wanhasi ndo chava mwedzi wokutanga wegore renyu. So pangofa gwayana, pangofa Kristu, pato nerimwe kalenda nyowani muIjipita, mani makalenda maviri. Saka munhu panongofa gwayana uchigamuchira gwai, pane chinozvarwa patsva. Saka pauri pane vanhu vaviri, wekare nomutsva, vakatosiyana makore vanhu ivava, right? Zvino ndazvarwa patsva inini mumweya mukatumo ndo maane unyowani, ndo muri kunzi zvekare zvapfuura, ende zvose zvaazvitsva kumunhu wei womweya. Kuno kunze kunoku, kuno kunze ukoku, kana ndakuda kunoroora handiende nomunamato, ndotinha mombe, matekenya ndebvu, mapfukudza dumbu, rusambo najesu wako ye. Kana wakuda zvomukadzi unonobhadhara. Havaudzwe kurusedhia wakatendeuka watezvara, handiti? Right. Saka kunoku manje kumweya, chese chaunoda chepamweya uri kuchiwana nomunamato. Dzimwe nguva usina kana offering yawaita, nekuti kumweya kune offering yakaitwa kudhara inonzi Kristu, ndo inokubatsira kuti uaccesse twese twemweya. But kubhodhi yako uku hakuna offering, ndo kune zvikwambo nembudzi dzokurasirirwa. Kunoku ndo kuna Kristu. Saka kunoku manje kana wagara mushe kunoku wamuna Kristu, dauruze chinhu ichi. Vanhu avari vatatu avari mumunhu wani, vari kuti mweya, utano ndo bhodhi, nezvinhu zvose ndo pocket homwe, pfuma. Zvikubatika? Right. Zvinhu zviri zvitatu izvi zvese zvinogamuchira Jesu. Zviri 3 izvi. Uno munhu wemweya anofanira kugamuchira Jesu, oponeswa. Ndo greatest miracle pamamiracles ese aunganzwe nezvawo, isalvation yesoul, right? But ndagamuchira Jesu, kana ndanga ndiine cancer, ndinogona kudzokera kumba necancer yangu, ndotonofa ndikaenda kudenga nayo. Zviri kunzwika izvi? Amwati handizvitende, kana mwangu gamuchira Jesu anobva atopora ipapa. Kunyepa, unonyepa. Jesu paanopinda, kwaaenda kunopinda ndo kwaanoponesa. Reka ndikupuruvhire kuti munhu kana maakuita healing paipai, right, vanhu havapore nekuti vana Jesu, chero naasinganamata anopora. Unoziva kuti Jesu paakauya panyika achiporesa varwere, achisvinudza mapofu, hakuna wani waakaporesa anga ari muKristu. Vakazoema Kristu kubhuku yamabasa avapostori kwekuyoko. PaAntiokia vadzidzi vakatanga kunzi maKristu. Hakuna muKristu akaveko muKristu kusvika Jesu azofa. Zvorati vese vakanamatira vachipora vanga vari vasiri vanamati. Saka vaigona kuwana salvation yebhodhi, but mweya yavo isina kupona. Number 1. Number 2, muKristu uri muchechiso unogona kuve nebhodhi inorwara. Kumweya wakapona Jesu arimo, usambodhauta, but bhodhi iri yega. Zvino kana uchitenda kuti Jesu akangopinda bedzi ndomba ndapora zvese zvobva zvapera, sei Mwari akazotipa zvipo zvokuprofita nechimwe chipo chehealing? Ukaverenga pamusoro pezvipo izvi zvinonzi ndezvekusimbisa kereke, inonzi kereke ndeyakambogamuchira Jesu but ine mukana wokurwara vaina Jesu wavo iyeye. Saka kuwagamuchira Jesu kunoku unogona kuve nebhodhi inorwara. Saka wapedza kuregererwa zvivi, wachisikwa chitsva, ende kudenga wakuenda, uko uri murwere, uko uri murombo. Kudenga uchidii zvako uchienda. Zvedenga zvichiregedza kumbodhauta. Regedza kusiya utano hwako neurombo hwako uchidefine destiny yako. Kana wakapona kunoku, kudenga uri kudii? Uri kuenda. But the problem ndeiyi. Problem ndeiyi. Taita vanhu vakapfuma kuno kumweya uko.
Kunyazi ukada kuronda life yako hakuna chinhu chemweya chawakada ukachishaya. Ha? Kuchidoma sokuti ndakuda ndimi kudzibatira mazuva kunoko. Aiwa 1 week. But kunyama uku ndiko kuri kuita problem. Saka panda rimwe zuva riri rega rokupona kwomweya, pazoita rimwe zuva riri rega rokupora kwebody. Kuno ndo kune mavanga panonzi by his stripes we are healed. Stripe harizi vanga rechipikiri, chipikiri chiri kunoku. Stripe ivanga reshamu. Saka kana wakuda kuregererwa zvivi uri kuuya kuno kuropa rake nezvipikiri kunoku woregererwa. Kana wakuda healing uri kuuya kumavanga. Zorati Jesu ka akanyasorova nyaya yake iri in order, ari kutanga nenhamo. Ari kungova murombo usitiwa pfumi. Akuda kunoroverwa pamuchinjikwa ndo paanorohwa neshamu, akudhila nehealing. Achinofa pamuchinjikwa adhila nesin. Zvinhu zvitatu izvi. Zviri kubatika? Right. Saka kunoku ndapedza kunoku. Ndaana Jesu. But body yangu inorwara. Body inotozodawo zuva rayo rokuporeswa risina ine zuva rokupona kwomweya. Ambogamuchira Jesu uyu otozoya rimwe zuva tonamatira kuti chirwere chiende. Ndo salvation yebody isina vakaparidza. Ndo prosperity yebody. Shona panokonfuse vanhu ndepekunge munhu taakudzinga madhimoni panapa ona rakata nevamwe vaikukurudziraiwo kunamata kuti imi aiwa dai manga muripo makazvionera nanamai ningi vese vataifunga kuti vanonamata. Ini mubvunzo iwo ndakabvunza vanhu vakawanda, hakuna kana hwana akandipindura kuti muKristu munhu akagamuchira Jesu anogarwa nedhimoni here. Hakuna akagona kundipindura kusvika Mwari azondizarurirawo ega ndidzikira nyasha. Rega ndiudze zvinoitika. Hakuna muKristu anopozeswa nedhimoni kuSaul kunoko. Jesu paanongopinda anosvodzinga marabhishi ese anga arimo. Kwaanzi pindai ndo kwaanonodzinga zviriko. Wosara uine body yakapozeswa, une gumbo rinorwadza, kumweya kuno uina Jesu akapinda kwaakanzi pindai kuno endo kune muKristu. Saka patinonamata mamadhimoni achidonha achidida kuti uzive kuti regedza kukonfyuza akaumburuka apa nemuKristu. Kuri kubuda dhimoni ndekune imwe nyika yakatosiyana nekwaakapona. Kune madhimoni anogara mubhodhi asingambodistebhana futi nekwakapinda Jesu. Inyika mbiri idzo. Nekuti zvinoitika kumweya nezvinoitika kunyama zvakatodini? Ndosaka pamba unonzwa kunzi uyu anotaura nendimi haanzwisiswe nomunhu wenyama. Zviri kutaurwa hazvisi kunzi kana sisi vakataura nendimi ava imi mese munokanganisika. Chero even vari vega mumba vakataura nendimi iye wenyama ari kunze uko haazvinzwisisi. Kureva kuti mazongonzwa henyu ndimi dziri kubuda nepamuromo but ari kutaura ndewemweya achishandisa chenyama chisingazvinzwisisi. Ende kuti vagamuchire mweya mutsvene ava hazvidi kuti mumba munge muine masofa akanaka. Zvinonzwika? Usina kugeza, mazina asina kukweshwa, unotaura nendimi. Inyika mbiri dzakasiyana, munhu wemweya akazvimirira ega. Izve kuti nyama ina kumirirwa zvakanaka izvi, wemweya haamirire izvozvo. Zviri kubatika izvo? Alright. Saka kunoku kwanaka kunoku. Ndakuda ruponeso rwebhodhi yangu. Ndakuda kuti muviri wangu uponeswe, uporeswe. Ndakuda kuve munhu mutano, munhu anogara aine mufaro. Wakutanga kushanda
kuweka salvation yako manje yebody. Kunoku ukaverenga vaRoma chapter 10 should be verse 10 inoti paruponeso rwedu rwekunoku unofanira kutokonfesa nomuromo kuti upone. Pane zvaunotoita kuti upone kuno, nekuno une zvaunoita unokonfesa healing yako futi, nekuno unotopa. Right, zvinhu zviri zvitatu izvi unogona kusarudza. Mutendi weHebron nteerere, unogona kuchuza one chaunoda kupona pachiri, so body kana kuti wealth, papfuma ipanyika panapa unochuza. Unogona kuchuza kuti ini zvangu ndiri kuda mari, ndosaka uri kuona kuti nevamwe mabusinessmen vakapfuma zvekuti dhu, akada kupfuma kuponesa homwe yake anopa chirikadzi nenherera chitumira zvikafu muzvikoro. Uku mweya wake hauna kupona kudenga haende, ane ruponeso rwehomwe runomira rwuri rwega, haruna denga urwu. Zvirunzwika? Irwaro rwehomwe manje ndo rwuri pana Deuteronomy chapter 11 verse 21 inoti uchava namazuva panyika samazuva ekudenga. Wasarudza kuti ini ndoda kuve mutano. Unogona kuve mutano asina mari enda hana Jesu. Kana panomboti ng'eng'eno uku kunamata hana mate, mari yacho hana. Wogona kusarudza kuve muKristu, murwere uku ari murombo. Kudenga kwako chidini? Inyika nhatu dzakatosiyana idzi. Saka yakushiwa naJohn manje haisi yokumweya, ari kuona mweya waaredi kuenda kudenga, but vanhu vachirwara, vanhu vasina mari. Ndopaari kuti ndakushiwa kuti muprofita uye dai kaitiro kake kuchechi nekuexcela kwaari kuita pazvinhu zvemweya zvauyawo nekuno uku. Zvirunzira mushe, nekuti munhu wemweya uyu auya kuzogara mubody yako iyi ndo hovrosi, ndo worksuit yemunhu chaichai wemweya. Handiti? Saka munhu wemweya akapfeka iwe kuti awane kushanda panapa. Saka body yako yezvairi hovrosi ikashaya ana stay soft, ikashaya safe, mabhatani anotanga kudonha, shinda dzakudini, right? Hovrosi yotanga kusakara, iye munhu ari mukati achiri kuda kushanda. Saka body yako ichiri kuisakadza ndepauri kuzonorara wabva kuchechi. Zvauri kunodya uchibva kuno zviri kukonzera kuti hovrosi ikurumbidze kusakara, iye munhu chaiye chaiye ari mukati achiri kuda zvekushanda pano. Ndiri kunzika mushe? Right, ndopandaitsanangura pane imwe nzvimbo kuti zvezvamunozoita zvezve kuti kana munhu achinzi arwara unoona madhiripi akarukirirwa muviri wese ananga kuchipatara netswanda yemabhanana, uyauya nemaapple achida kuti zvake zvidyiwe, zvimakadhi, getiwe usuni, maruva. Wazoona papera svondo rimwe chete zvanzi munhu adini adzokera kumba. Vese vauya nemabhanana vanoziva kuti muviri uyu ukadya twakadai unokurumbidza kupora. But Mwari zvaaida ndezvekuti uregedze kudyira mabhanana kuchipatara, headboard yekumba yaifanira kugara yakadai so musati marwara. Kuno kunda kune problem uku. Chechi yedu arume yapfuma pamweya. Aiwa tinopa mufananidzo panapa. Ndikangodara madhimoni panapa, one rikadonha panapa. Toti bvisa isai muhou. Wesa muhou. Toramba dziticha pana. Togona kutuma chero mwana weSunday kuti manya udi. Namatira. Ngosumuka mwana womhanya onzwa mukadzi mukuru ndatsvana achipiswa nemwana akadai. Nyamba hazi mwana chiri maari achina chitupa. Ndochapisa maya. Chero panapa kuti baba ningi mhanya munonamatira kuti nestara Jesu, nestara Jesu. Vanonzwa kwa raenda. Vodzoka baba wakadi vakasara woko muhomwe, homwe yacho yakaboka wakabata chidya. Nanga akabata chidya ibaba muhomwe mukati imomo.
but kuti dhimoni raenda nekuti vakapfuma kupi? Kumweya. Saka dhimoni rikabuda panapa rinogona kuda munhu wani kuridzinga, but kana taakuda kuvaka chechi pari kudiwa tese. Zvongokuudzai kuti kwatiri varombo ndekupi? Hallelujah. Hallelujah. Kuno kumweya kunoko varume chechedu yanaka. Yanaka. Inomba yaiti nevafundisi vayo AFM. Kumwe kupi kwaunombonzwa kunzi kunorohwa vhangirisi yeku AFM? Kana kwakapfumiwa pamweya ndokune vafundisi varombo futi kukunda kumwe kwese. Takapfuma kupi? Kumweya uko. Mai kana mukarofa ku all night prayer so vanhu vanonzwa kuti ko chii chaitika. Tinonzwa kuti pana sipo panapa kumweya. But uko hakuna kambani iri kumba kutsvagawo. Tinosuruwara kukushaya kuzvinhu zvomweya. Nekuti ndo kwavadini? Kwavakapfuma. Kunoku. Uku. Uku. Vazhinji makaponapo. Batauya pautano. Ndokubva tapona. Panapa apa. Ndosaka iko zvino ndingangoti takuda absolute fasting kubva iko zvino. Kutanga mangwana absolute. Vangana vanoti mfundisi ndenge ndiripo pa absolute. Ndikangodeclare panapo takuda kuti mutendi wese weHebron ngaatsanye kutanga mangwana absolute. Vangana vanondivimbisa. Yes. But tikati mangwana manheru tikuda kunge tine brai panapa. Zvinoda matare 7 kuti nyama ibude. Why kwawanda matare kuri ngokuudzai kuti ndokwa makaleka. Mutsanyo wagara uri pedyo nekwamuri. Mapotsa maswera makadaro chiri mudai manga musina kutsanya. Heish, ndinonzika mushe. Kuno kuchechi yedu kwaita problem. Kune mumwe mupfumiso ane zvese firiji haisi kugona kufema. But appetite yekuti adye ng'eng'eno. Kuti agarire chikafu chabikwa chinongoraswa. Mari yekutenga chikafu iripo. But utano hapana. Iwe ugoti utano hobo iyo nonzi appetite ayo wasve ndopamushapa kese kangomwai wasauti noita ke kukokota but chokuzodya iyo appetite minayo hapana. Ndutaura nawe prosperity ma areas ese kuno unogona kuve nerimwe zishasha risingaiti. Vanaitaura mumusi panapa anenge asingaiti zimba rinotyisa zijurawo mudenga zvese mareza waya magetsi maalarm chii nembwa magadhi. But unonzwa business vena achivovora nemadzikirira usiku kuti naye magadhi masiya seko mweya uchipinda akapfuma panyama but spirit yake. Saka kunonzi kupfuma kuve nezvese izvi. Chero munhu akave nezimansion nedzimba dzinokwirwa nemaelevator as long as asina kupona mweya wake mupfumi ane mazimari kubhengi but ari murombo pamweya wake. Zviri kubatika izvi. Saka zviri kunzi ndiri kushuwa kuti mupfumewo pazvinhu zvose nepautano sezvo mweya yenyu yakapfuma. Dai takazviudzwa kare zvinhu izvi. Kuno kuti takaudzwa usatani wege kuno.
Deuteronomy chapter 11 verse 21 haina kana kamboiparidzawo. Inoverenga zvakanaka kuti uve nemazuva panyika semazuva ekudenga ndokunoko. Takaudzwa zvamatambudziko bedza hapano. Ndo total package salvation ishi varume. Ishi. Problem yako nde iyi. Tireka ndikuprofite. Problem yako nde ishi. Kuno kumweya wakaregererwa kuita zvaunoda. Zvinhu zvako zvese zvinofamba. Kana iri speed ndofunga uri mu220 kuno. Chese as long as chiri chemweya chawangoda chinofamba. Chese chino benefita mweya wakachiwana. Bhaibheri unaro, hymnbook unayo, chechi kwayo unayo, mufundisi kwayo unaye. But kuuya kunyama kunoku. Uko uine Bhaibheri kwaro good version kunoku hauna checkbook. Now as long as chibatsira mweya wako bedzi wakabvumidzwa kuzviwana. Una mufundisi kwaye anokupa chigaro kuchechi but kubasa una boss asingakupromote. Uko kumweya wako une prayer partners ukakuita problem bedzi usiku unofona ndina matireyo prayer partners. But kuno kashoterwa 10,000 hauna kana 1 shamwari yekufonera. Chese chino benefita nyama yako chakarambidzwa. Kuswera newe. Why? Mfundisi nditsanangurire baba kuti why? Kana kutsanangurire. Nekuti kana wa muna Kristu. Mukristu uyu achateverwa nemweya yemadzinza. Nekuti mweya wedzinza ndo inonzi generational curse. Generational curse kana yakuya haiuye kuzobata mukristu. Nekuti kumukristu hakuna generation. Not the book ya John inoti you are not born out of flesh and blood. Saka kuno kumukristu hakuna blood. Saka kusina blood hakuna generation. Mukristu anonzi wavachisikwa chicha. Saka hauna history, hauna sekuru vakambouraya munhu, hakuna ngozi kumukristu. Kuno uku. But generational case kana yakuya kumba kwako iri kuya kuzopozesa body nekuti kubody ndo kune blood. Mofu. Kuno ndo kune ropa remutategura ariko kumukristu. Nekuti hauna kuzvarwa nasekuru wako kumweya, wazvarwa nomweya usina ropa. Saka generational case kana ichuya kwauri pautu hwako apa. Ngatimbozvibatanidza pautu hwako generational case inoya yakatageta kune ropa kwacho. Saka inoya kuzosikoblocka zvinhu zvepanyama. Kumweya wave nechechi kwayo but kupi kubasa zvinhu zvaramba kudi kufamba. Rakagara kunoku. Kana riri kuzodzingwa roda kudzingwa kunoku. Kunoku. Kuna dzimwe nzvimbo so dzaunoti kana wakaenda so. Unozaenda kanona dzimwe dzimba so dzakavakwa munyanza umu. Mahombekombe maAtlantic Ocean. Vakaita zvekudotutira dhaka chaizvo kuda kuextenda nzvimbo. Usandakaratidzwa painzi ocean yaisvika kunoko. Pagoita rwendo runobva panapa kunopfuura kwamakono uko. Pavaita zvekututa ivhu vachinofutsira kuti vakirete panogara vanhu bedzi vachipinda kumvura. Kuda mafaro bedzi. Usandakanoona dzimwe dzirimo dzakasikiza kupinda mvura so masaisa anenge achiuya chisikiza imba so. Imba yacho ainosvika so usikopaka pamusoro pemba. Dzimwe dzine hydraulics opaka mota yodzikiswa. Mota yopinda mumba povharwa padenga apa ozoburuka mumota ya mugaraji opinda mune lift akuenda mumba. Angaropinda mumango. Izvo
zvazo zvesezvo kana iwe ukazoona ndozvaunoti musatanist anditi mza iwe mishonga yegege. Saka nemhaka yakuti meso ako haana kujaira kuona zvakanaka, chero nedenga racho charamba kunoripinda futi wakuti ndere mushonga. Zvinozonzi kune goridhe nechii nechii, kune mumwe munhu azvimbovhundutse because agara hariziye goridhe racho. Gara imba panyika yekuti Mwari kana akukuvakira yekudenga anotanga afunga kuti saka zvino kuti azofara ndomuvakira yakadii kuno. Wanzi vazhinji vedu panapa chero akangovakwa kudenga ijoyi bedzi kuti yangu pano unofanira kugara yekuti vanofunga kaviri kuti timufadze anzwe kuti denga ranaka kupfuura nyika tovaka yakaita sei. Vana amai nana baba, kana nhamo isati yabuda mumusoro zivai kuti muchine rwendo. Nhamo haisi paushoma hwezviri muhomwe, ushoma hwezviri mumusoro. Ndakapa mufananidzo wemanje manje pane imwe nzvimbo kuti ndinogona kutora kana chero wandangoda kumusha kwedu ndikati muzukuru ndoda kumbokufadza udye mari uye kuHarare. Ndomubhukira muSheraton 3 months. 3 months achiwachirwa asingazvibatiri ega, achibikirwa nokupeterwa machira. 3 months ariko kupera kwesvondo rimwe chete unonzwa foni, sekuru yamutore chiri kuitika. Ndagona kumubvisa kwa muzarabani ndikamisa muSheraton, but handagona kubvisa muzarabani mumusoro make. Ndo problem yatanayo. Taane vaIsraeri vapinda muKenani but vachine Egyptian mentality musoro mavo. Wongo kucheche wauya but wakuda kuitwa imwe iyeye inomboitwa iyeye kuti kana ukatenga kana iselfoni kana iTV ku South Africa kana ku America ukauya nayo kunoku ndakarambirwa kushandirwa neimwe foni chacha uzama kuisa line udaso kuzama kuti halo hapana munhu yaita sei foni kusvika ndazonzi nemumwe ayewa inoda unodini vamwe vanoti ku-unlocka, vamwe vanoti anzi ku-converta, vamwe vanoti anzi ku-flasha. Inoflashwa chii kwainingiriki nere? Inoflashwa chii? Ndokubva ndaendesa ndokubva vaflasha wena. Ndikanzwa yakutoita. Saka yanga yakafa here. Foni yanga iri right but ine misikanzwa yeku South Africa. Saka kana yauya kunoku inopiwa hunhu hweZimbabwe. Saka taita problem yevanhu vakabva kwaSatani but vachine pfungwa dzisati dzaflashwa. Kwa Jesu makauya but muchiri kufunga pachisatani. Kufunga kuti nzara ndo Mwari. Kwete. Moda kubviswa misikanzwa yekwese kwamakabva. Hallelujah. Hallelujah. Ndakambokudzai pane imwe nzvimbo ndikati prosperity haisi mari. Anditi? Even blessing haisi mari. Ndikati blessing yakafanana nemaglobe nema-TV mumba. Handiwo magetsi. Magetsi anoiswa but ukashaya globe kana stove kana aini haugoni kuziva kuti magetsi arimo here mumba kana kuti aenda. Kusvika wane panomanifestira magetsi acho. Saka blessing magetsi akangoiswa pauri but zvipfeko nemota kwayo nemari ndo maglobe vanhu voona kuti magetsi aripo. Havachaona blessing vakuona panomanifestira blessing. Saka unogona ngo uine blessing but usina maglobe. Wakaropafadzwa magetsi apo but panoonerwa blessing navanhu hausati wanapo. Saka pakudiwa kuti Mwari ngaachibatsira kereke sekupfuma kwatakaita pamweya uko. Toda kupfumawo zvekare pautano kuti inini Mwari ndakuda utano kwawo.
usambofa wakakanganisika nekurwara kwauri kuita kofunga kuti Jesu hamo arimo futa imene kudenga kudi uri kuenda. But tanga kushanda salvation yebody. Wobva apa woti Mwari zvandaa mutano ngandichiva mutano wane zvekudya ka nekuti iko kumboshaya twakudya kwatiko ndowakasaka uzombodi futi saka wese auya kuhealing school tikamuti nesta raJesu avati barabadu achimuka ipapo Jesu ane imwe time yakamutsa mwana kunzi mwana muka, mwana ati barabadu Jesu anoti mupezwe kudya dini nekuti ndamumutsa kuvakafa akashayirwa chokubikirwa ari kudzokera futi padi pakufa. Saka unofanira kupora kwazvo. Wapedza kupora kwazvo homwe yako ngaigamuchirewo Jesu ruponeso rwehomwe iregererewo zvivi zvekuchoboka izvo ihomwe unofanira kutendeuka homwe. Hallelujah, hallelujah. Ndiri kubatsira umwe munhu here panapa. Vangana vari mufundisi ndiri kuroda ruponeso urwu. Ndoda imba yakapona, machira akapona. Paunovata so paunzire vamwe nyasha. Kumba uku. Papa ndiri kuona panapa. Ezviwanzwa nokugara kuti avachipedza pachirwadza. But Mwari kukodzera ari papa. Zviri kureva kuti kwaari ndo paatowana pane comfort kupfuura kumba kwake. Saka pano panorarika panapa. Musazombofamba makanyeperwa nevanhu unzi denga harina anoenda. Kudenga kuri kuendwa forum park. Vanhu vakapona kuvarume. But uko kuhomwe uko ndokwaita problem. Uko vapfumi vakauya panapa sokuti ndada kuzopindawo nemi vanofila uncomfortable. Vapfumi kwauri unoti hasta atendeuka napona zvinopera zvese izvo. But iwe tikakutora tikanokupinzawo kuchechi dzevapfumi unoshaya shamwari ikoko. Wega usina namba kushora unonzwa kuti panapa ndisi kudi toti wauna kupona here. Akauya mupfumi pakati pedapa so rinenge ragondo pakati pehuku. Haana mumwe waanotaura naye nyaya dzinodairika. Takanaka tiri tega vakadai tichipindurana. Chavautaura nhamo uya kwangu. Uya kwangu. Takovhatikana nenhamo je. Takanaka tega takasarudzwa takadai so. Tikangojoinwa nemumwe bedzi haagare mushi. Iwe kunojoina mumwe vagere zvakanaka haugarewo mushi. Saka ndakuda kunamata munamato ndichipedza iko zvino. Munamato waJohani. Sezvamuri pamweya ivaiwo saizvozvo pautano. Muve saizvozvo pazvinhu zvose. Sababa vako Abrahamu vanga vasina ushamwari bedzi naMwari wemweya. Nepanyama. Vaifamba namatanga emombe so dzichimwaya mukaka waona mashizha aine mamhororodzi kuti Abrahamu apfuura nepanapa. Huku dzichingokudonhedza mazai dzega. Ndo baba vako akaprosper in every area. Ana Moses anonzi unofa wakwegura but maziso ake achinyasoona. Prosper kuutano. Prosperity dzese ukazonzwa vanoti prosperity yanyanya prosperity mukangonyarara prosperity hakuna chimwe chamuchaparidza.
zvakungoti bvai kwaSatani uyai kuna Jesu tiende kudenga. That's prosperity. Yeso. Asina ye prosperity haana chakutaura ngaagare pasuyo. But the problem yevanhu vakadzidza kuti prosperity imari. Pese paunonzwa wese wangonzwa kuti prosperity yanyanya. Ari kutaura mari. Zviri ngokuudza pano pakakombera pfungwa dzake ndo padzinoperera ipapo. Nanzwika? Vangana ri mufundisi. Chindibatsirai. Ndoda kuti sezvandiri pamweya ndive saizvozvo pai panyama, ndive saizvozvo pai pamweya. Right, adzimai vangu vane zvimwe zvinhu zvavano zvakati trainer kuno kumweya kunoku. Ini zvandinoita ini naadzimai vangu. Right, wani wedu akarota hope dzezviri nani tozati ndekupi kunoku. Kunoku ndo kunosvikira maropafadzo kunoku. Ukabvisa chegumi uko Mwari anovhura mahwindo edenga. Denga nderemweya rine mahwindo emweya. Saka pabude pajero handiti panobuda zvemweya zvinove ndo zviroto nema-ideas nema-visions. So kana zviri zvemweya zvinorenda kunoku noti bhuku yavako rinoti munhu wemweya haagoni kugamuchira, munhu wenyama haagoni kugamuchira zvinhu zvemweya. Saka kana hwindo redenga ravhurwa panodonhedzwa ma-ideas kumunhu wemweya. Ndorota ndiri pari nani. Ndona zimba rinotyisa but kupi ndopatika ndona ndiri kuroja. Kana zvadaro manje ndaakuita zvakaitwa naSoromoni. Solomoni apa 1,000 offerings. Mwari ndo paanoya zvonzi ndokupa chii zvikanzi wisdom. Zvikanzi wisdom ndakukupa nepfuma nerukudzo. Ukaramba uchiverenga zvinonzi Solomoni ndokubva arealize kuti wanga achirota. Apatika kuhope anonzi ndo paakamhanya kuJerusarema ndokubva anopa imwe offering. Ari pakati pekupa offering ndo pakauya vakadzi vai 2 zvifeve. Chimwe chakatsimbirira mwana. Bata mushemetsi dzacho. Chokutanga apa offering. Denga ndomva ravhura hwindo romweya. Vakauya dream yewisdom. Apedza kuona dream yewisdom anoenda kunopa futi imwe offering yekuti zvichibva kudream zviuye kunyama zvifeve ngazvichiuya ti-exercise zvekuhope. Right, saka tikabvisa chegumi kunoku uko Mwari anodropa prosperity kuno nekuti munhu wemunyama haagoni kugamuchira zvinhu zvemweya. Iyo inonzi blessing chinhu chomweya chinolenda kumunhu wemweya. Saka worota uine zvinhu zviri nani kupfuura zvauinazvo. Ziva kuti zvakonzerwa nechegumi chawabvisa panyama. Windo remweya mva ravhurwa mazaburuka kumunhu wemweya. But kuti zvichitransferwa kubva kuhope zviuye kunyama zvakuda imwe offering womhanya naye kuJerusarema kune presence yaMwari. Kuti zvamamborota vaSoromoni zvichiitika matanga neoffering yadenha hope dzazouya makuda imwe offering paJerusarema yekuti zvekuhope zvichiuya kui nyama. Saka ini ndikaona life iri nani ndichirota ndinoitsvagira seed. Waibata? Pandapedzera hapana kunaka. Seed. Mutaura zvana Elijah anamboona kuti Mwari burutsai. Paakataura kuti ndiri kunzwa kuunga kwemvura zhinji. Achinzwa ainzwira kumweya ndokwayaiunga. Ndokubva anovaka altar. Ndokubva achizononamata kuti mvura ichidini? Ichinaya. Ichiuya panyama ibve kumweya kwandainzwa. Saka une dzimwe hope dzawakarota dzicharamba dziri ngori hope muchokocho. Kusvika paunozopatika zvauchaita wamuka ndozvichasaka hope dzawamboona kumweya dziuye kupi? Kunyama. Zvondada kunamata newe. Kana wanga uina dream zvasarira kunoku. Kana wanga usina dream uchiri kuda kuti Mwari vaburutse ropafadzo yavo kumweya kunoku. Ndakuda kunamata kuti Mwari pamuchasumudza kereke ino ichipfuma pazvinhu zvemweya ngaipfume futi nepai nepautano apa nepanyama.
vave vanhu vanoti kana vari muchechi so uchinzwa kuti Mwari ari pakati pedu, tabva apo tikaenda kudzimba kumba kunakidze kukomborere, vaprosper in everything. Right, vangano vari panapa vakunzwa kuti mufundisi uko Mwari ari kundibatsira uko, but kunoku kosumudza rako rwakuti koni ngati simukada kuti ndikunamatire. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ngosumudza maoko ako ndinyengetere. Baba, nezita raJesu, chishuwo chomuranda wenyu Johani, kereke yapfuma pamweya, ndimi dzadudzirwa, zviprofita zvaburuka, tashanyirwa nengirozi mudzimba, asi dzimba dzisiri dzedu, tachengetwa nomurazvo womoto, tikarwirwa patsaona tiri mumotikari dzavaridzi, munesu pamweya, asi miviri yedu iri kuda kuporeswa masikati ano, homwe dzedu dziri kuda kuponeswa, zvatinobata zviparidze umambo hwenyu panyika sezvazviri kudenga, kudenga kusina nzara, kudenga kusina nyota, kudenga kusina vanofa nechando. Baba, nezita raJesu, vanhu venyu ngavaitirwe zvakanaka zvino. Ndinoropafadza kuti vose vanzwa shoko iri vakaita, ripupurirei, upenyu hwavo hushandurwe. Ndaropafadza nekukomborera muzita raIshe wedu Jesu. Amen. Ngatipei Jesu chipo chekombera, tore nzvimbo dzedu. Ngatiredo nzvimbo dzedu. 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 Dzedu.